pamunozoona vanhu vachibuda munomu vachinzi munhu atemwa handiti ndidzo dzinyaya dzacho muri kunzwa ustabhoni uriko kune munhu ari kutora mukadzi wemunhu is very stubborn handitika saka pavanozonosangana nemunhu kuti vanhu vari kutaurirana vari iye ndiye anenge achitora aleti monzwa kuti akuwadza munhu iye kwete kuti akatadzirwayo ndo zvavari vanhu vari mukadzi wouyapo yakabata pasi apa tomubvunza zvandikutobvunza ndotobvunza rikubvunzira madara kuti munhu how stupid are they vanhu panzi ndiye mudzi wegumbu chikoko what do you mean mukoti ramama uri kutaurei kuna mama vabereki vake vari kupi mukadzi uyu vabereki tisu tiri pa ava pakandiwa mai uyu matichii mama chekubvunza kuti mimba ndeyani munhu otaura kuti ndeye muchikomba ichocho haina kubvunzwa zvakanaka chibvunzai miri zvakanaka timubvunzei takateerera isai bhuku pasi mutumbo isai bhuku pasi bvunzai mwana wenyu titeerere tinzi aiwa mambo ini ndanzwa sokuti pamwe muri kutaura nyaya yanga yaitika kudhara handina kuzwa kuti mava kutotaura nyaya yamava kutaura yatova yakanangana nesu nemwana wedu uyu mwana wedu asi mambo wabvunzaga kuti munhu ari kutaura zvaari kutaura zvekuharare ye munhu anova akapara mhosva ainaye ari kuno district amazvinzwe ndazvinzwa saka handione kuti mungataidzosaa aya maparents yes I think right tibatsire baba zvakaitika ndezvekuti mwana uyu anga ari kuchikoro achibva asvika pakuwirirana neumwe wake vachifambidzana inini nyaya yandiri kufunga yandabatikana nayo ndafungidzira kuti uyo chikomba chakatora mukadzi wemunhu handi manzwa matauriro andiri kuita nyaya yacho naona kuti dzaita mbiri ivi ndiri baba vachona vakabereka mwana uyu uyo ndiye mukomana akapa mwana uyu mimba taurei baba nyaya iyi saka ari kuchikoro nobva vaisvika pakuitisana mimba vachibva vamutora vakagara naye ndofunga kuda kwemazuva anokwana 3 kana 5 vagara naye nobva vamutora vakanomulojera Samuel vamulojera Samuel hakuna kubva musiwe wavakamuisa kusvika nhasi hapana akasvikapo vekuimba yacho iwe saka chero paanga achirwara hapana anga achisvika saka vakazosvika pakuti tirifona madhokodheya mutore mwana wenyu muri vabereki verudziva asingafungi hamuoni tisi takatora wedu vana vangawapuwa pekunogara vari chumu ai uyu akangonoisiriwa pokunogara ega mukomana webva vamutora vakasara naye imimi nyaya munayo yezvino apa chikumbiro chamurikumbira kudara tinogona kuziva kuti muri kudei isu tiri kuda kuti mwana we akashungurudziwa chekutanga akashungurudziwa chepiri tiri kudawo kuti tiwanewo zvinokodzerana nechimiro chaari akakanganisa mwana kuenda kuchikoro one nhasi unamupa mimba yaasingatoziva kuti zvinoyapa chii akangomirira kuti mwana aberekwa munomona akuuya futi kuzorumura mwana iyeye achibereka umwe kuti navo vana vedu ane makore mangani nemakore mangani ione 18 iye anechi 22 18 dzachona dzakakwana rini mimba yatoyepo pakaparwa mhosva yemapurisa mai venyika vanoti 18 and below imhosva tora munhu iye kumuita mukadzi handitika kana taakuti munhu amatuwa its 18 and above handiti iwe wakakwanisa muna February mukomana uyu makadanana rini
8 months. Eh? Totally 8 months. Mimba ine iye zvino. Ike zvino yane 9. Yane 9. Any day. Yeah. Police case. Manzwa baba. Yakudovhura dhoketi kumapurisa. Munobvutira ikoko kusitiri kwaanogara. Mambo isita achikumbira kuti nyaya iitwe kuno nekuti sitiri kuno zvatiswe kwara. But mosoka yakaparirwa manje kana takutaura zvemimba idzoka idzi. Ndokwadzakaparirwa baba. Handiti. Iye ari kufungidzira kuti zviri nyore kuti aende kunoitirwa nyaya dzake ikoko kwachifungidzira kuti Harare ndeyake. Handiti. Iye zvinoti agaijeti tine kubvunza kune vamwewo kuti maitirwo ari kuitwa nyaya ndizvo here. Handi mapanzwa. Mafambiro aita nyaya iyi apa ndizvo here. Zvatakuitwa izvi ndizvo here. Handiti. Asi nai mambo. Tinenge tisina kuita setatedzera meseji yanyora. Inzwaika idare riri kupa mutongo wenyaya yatasangana nayo. Tatitipei nyaya yenyu mamiro yakaita. Handiti. Hapana pandingaite nyaya yekumitiswa kwemwana wandisingabvunzi kuti ane makore mangana. Handiti. Pandinongonowana mwana kuti abviwa mimba ari under 8, ipolice case automatically. Makambomufonera munhu akati ndikufunda kufitsotsi. Katika pale police case. Mwana ndo wali nini? Iyo msana, imi mama mkanyeba kama February. My groom kama kitu mkulima kama mzalona December 25. Ndio kwa mtoto wa February. Only 20 years. Akanganisema kwa. Oh, ndio chukua leo utaza sana. Only 20 years. So kana ane 20 nyaya yavatu nekupfuurira nayo isina ruteni kuti ipfuurire mberi munhu uyo makanomusevha ndiwe pakusiyira ni pamba pavo chaipo niki yachina bepa riri pleni ruteni makaenda vamakamusainisa Yosi kana makanomusevha akasaina Samuel tine kodzero yekumutonga asimbo. Awa akasaina akarega kuuya last gare riyani. Right? Nezvinokuti katopaifona akafonerwa anyepa kuti ndaenda kuno nhasi kuseni ndikatomufonera akatotiti ndiri kuuya ndazoshama handiti uyu makanyatsomuziva pamba pavo chaizvo pakanaka ndo pane vabereki vakambonovatora vakanovaisapo vakazonoti amone takatora wedu imi makadinidini. Saka isusu hedu pachivanhu kana munhu apa mwana womunhu mimba anozoiramba nemadna test. Pari zvino ndiye ane mhosva yekupa mwana wevanhu mimba. Pane mombe yaanobhadhara inonzi yemaputiro kana kuti damage kuchirungu. Handimapa damage zvemwana nekuti itsika yesu nekuti tinorodza tichitarisa kuti mwana uyu mwana mukomana here mwana musikana. Mutemo wedu mudunhu medu muno mwana musikana anobhadharwa mombe 2
kana achiroorwa, kana ari mwana mukomana mombe imwe chete. Saka tinozopa mutongo wemwana kana aberekwa kana taziva kuti mwana wacho mwanayo. Pari zvino mutongo wedu mhosva yainayo ndeyekuremadza mwana wenyu, anofanira kubhadhara nehwai kwamama. Mandinzwisisa? Ndopatakumira tiri mutemo unotitendera kuti mutonge kana akasevha samunhu weta usitagoni kusakatuya achinyora mameseji enyambo kutitaridza panapa tiri kumupa mutongo asi sezvandatotaura mutongo wachona usiri kuperera pekuti tatopedza hatigone kutongera mwana ari muduku kumupa mutongo wake uchiroora mwana wako iyo mombe mbiri aiwa totanga tatoona kuti mwana aberekwa mwanani. Handiti mapanzviro ndonyaya yedu. Maposti yenyu kana pane zvezvokuti munokumentena mwana mazotenga makuchira mazodini mwana ari wake, tinosvika patinozoti kana zvanetsa chiendai kucivil court munokema mari dzenyu dzamunenge mari makashandisa. Ndo vanoita izvozvo vanozama evaluation dzekuti chakati chinoda kuitwa so chakati ndo vanozama maitirwo azvinoitwa. But isusu chedu chatei chizotaura nezvako ndechekuti mwana aberekwa mwanayo. Kungonzi mwana musikana aberekwa itumoto ndodai mama uya muno mwana aberekwawo tingata zviita zvese one time totomusevha nejudgment. Izvo takutoita kuti motsvaga mari yekuti mupurisa wedu adzokere unomupa mutongo kuti pamusina kuuya kudare paya handiti mutongo wedare wakazi ndapedza nyaya iyi.